Veduwe zvakaoma, America yorarisa President Emerson Mnangagwa nehurumende yavo nebhutsu mumagumbezu mushure mekunge vabuditsa tsamba avo embassy yeAmerica iri muZimbabwe ichitaura kuti zvoni pari zvino tave kumbomira kukupai support yatakanga tichikupai. Vari kuti the embassy has paused its foreign assistance and its reviewing its programs to bring them in a line with the executive order and the waiver. Nyaya yakabuda ichitaurwa navaDonald Trump kuti ava vanhu vese vatanga tiri kusponsor through World Health Organization tave kumbomira kuisa mari dzedu ipapo. VaTrump vari kufamba negwaro rekuti vari kuda kutungamidza kana kuti kuchengetedza mainterest eAmerica first, nekuti America ndo yakavadzosa musystem. Saka vaTrump havasi kumboseka pane zvinhu zviri kuitika. Asi tikatarisa mhuri yeZimbabwe haisi kufara nazvo zvakanyanya, nekuti pane pamwe patomboonekwa pachinzi New Start ipapo yakatovhara pambobuda pachitenderera pamasocial media ipapapa. Saka vanhu havasi kufara nezvinhu izvozvo, nekuti vamwe vari kuti saka vanhu apa vanokwanisa kuparadzwa nezvirwere zvakasiyana siyana, ingava mutukondomera kana kuti chii, nekuti hurumende yacho inoratidza kunge hurumende yakanga isiri ready, isina kugadzirira, ende inozivikanwa nemashandiro mamwe ainoita. Vamwe vari kunge vavi kutotya kuti zvinhu zvese zvinopfuura nemumaoko avo zviri chinzi ndo vanenge vazvitenga, isedha vanogona kutanga kutoisa kana chimwe chimutemo chekuti kuti iwewe unzi ukwanise kupiwa zvinhu izvozvo unofanirwa kunge wakapfeka bhachi remusangano wavo kana kuti une kadhi remusangano. Vanhu vacho vanogona kutozviita, havarambirwi izvozvo, nekuti ndo mbiri imwe yavanozivikanwa nazvo. Kunyanyanyanya kumamusha uko vanotozviziva kuti vamwe vaigona kutonyimwa mbeu chaiyo, nekuti havasapote bato rinenge richitonga reZANU-PF. Ndo imwe dambudziko richange rave kusanganikwa naro ipapo, nekuti ivo pachavo vanobhedhefa kuti maresources anenge ari enyika ndeavo anokwanisa kusvika kuvanhu through misangano yavo. Nekuatamburiro ari kuita nyika yahama dzadiwa, gore rinova Trump vativhurira hombe panyika yeZimbabwe. Zvakaoma kani, zvinochemedza, zvinosiririsa, asi chekuita ndipo panenge pasina chete. Asi tinongochemera kuti pamwe zvichida vanhu vachararama zvavo, nekuti chatinoda kuti vanhu vararame, kana kuti pachawanikwa plan. Pakambobuda mashoko zvekare pachitaurwa kuti pane yavanoti Mutapa Investment Fund, iya yainzi ndehurumende yakazotanga kutenga mamines kana kuti mugodhi. Saka ndo dzimwe mari dzakanga dzakutanga kuvhurirwa ziso nemaZimbabweans kuti kana iyo hurumende ichinge ine mamwe businesses ayo, zvakakosha kuti mari idzodzo dzinenge dzichibuda ikoko dzitange kutonanga kuenda kunotanga kunotenga zvinhu izvozvo, kuitira kuti nyika igare iri pakanaka, isavhiringidzike nezvinhu izvozvo. Ndo nyaya dziripo dziri kuitika, hama dzadiwa, ndakuti ndidarike ndichikuzivisai kuitira kuti musasaririre pama updates aripo.